Pamusoroi tinokuchingamidzai zvekare kuchirongwa tsika dzavatema. Muchirongwa chanhasi tiri kuda kumbotarisa imwe tsika yaiveko makare kare. Tsika iyi ichiriko nanhasi, asi tsika iyi yaita kuti pave nekukakavadzana edhibheti pamusoro petsika iyi, kuti tsika iyi yakanaka here, haina kunaka here, inotendwa here mumatare, haitendwi here mumatare. Asi chikuru ndechekuti madzitateguru nemadzibaba edu aita barika. Saka nhaurwa yebarika inombotsanangurwa nema-Western scholars, varungu, vachiti nhaurwa iyi haina kunaka. Zvinotaridza kuti vatema vakanga vakasarira, vakanga vasingazivi uri vaidzvanyirira vanhukadzi kana takutaura nhaurwa yebarika. Ini handipo kuti nditi barika rakanaka kana kuti rakaipa, asi chatoda kutanga kuita ndechekuti tiite ongororo yekuti ko barika iri raimboitirwei. Ndicho chinhu chakakosha. Tisati tati rakanaka here kati rakaipa, ngatitangei kuziva kuti paitwa barika iroro raitirwa chii. Havana kungomuka voti takuda kuti vakadzi vakawanda, havana kungomuka vakuti murume ngaite barika. Zviripo zvavakasanganidzana nazvo zvakaita kuti vati apa panoda kuti tiite barika, kana kuti murume ngaite vakadzi vakawanda. Ngatitarisei kuti ndezvipi. Pekupedzisira ndichaisa demonstration pakati apa, kudemonstrata point yandoda kutaura, nokuti vazhinji ndoziva kuti ndikatanga kutaura point iyi ndisina kuita demonstration pamberi apa, muchagunun'una kuti muchati sekuru apa varasika. Asi mukateerera to the end nedemonstration yandichakupai, muchazoona kuti barika rakaitirwei. Madzibaba edu nemadzitateguru vairarama neyatingati isu nature, through nature, inonzi pachirungu hunting and gathering. Pasati pava netechnology yatinayo mazuva ano, the modern technology, vainyanya kurarama hunting and gathering. Chikafu chavo vaichiwana kubva munharaunda yavaigara. Vaivhima mhuka, vainotsvaga michero, vaidya ma-edible roots, vainoredza. Zvinhu izvi pakanga pane tsaona yekuti zvaikwanisika kupera. Vanhu vakawandisa panzvimbo, zvinoreva kuti chikafu chaita chishoma. Pachirungu vanozoti overpopulation. Saka pakanga pane nhaurwa yekuti pasaita overpopulation. Population ngaigare iri pasi, iri very low, kuti nharaunda ikwanise kuramba ichivapa chikafu kwenguva yakareba. Nokuti vaiti kana nharaunda isisina chikafu chakakwana, vasingachawani chikafu chakakwana kubva kunharaunda, zvaireva kuti vaivana kutama. Ndopainzi they were living a nomadic way of life. Pavari michero ikaita mishoma, mhuka dzikaita shoma, zvinotoreva kuti vaifana kubva panzvimbo iyoyo voenda kune imwe nzvimbo iri kure. Izvi zvinhu zvakanga zvakavaomera, that life, upenyu hwakadaro hwekuti munotama apa muchienda apa muchienda apa, hwakanga huri upenyu hwakanga hwakaoma. Remember, isu tiri vanhu vandi very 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 close nemakuva edu. Saka zvokuti vazosiya makuva vakuenda kune imwe nzvimbo votokangamwa makuva aya madzitateguru, zvinhu zvaivaomera. Saka vaifanirwa kuramba population yavo iri pasi kuti nharaunda irambe ichivapa chikafu. Saka nzira yokuti population inge iri pasi yakauya through barika. Ndoza vazhinji muchagunun'una kuti aiwa, ndichakupai demonstration. Barika raita kuti population irambe iri very low. Ndo nhaurwa yakanga iripo. Yaita kuti population, the overall population, atisi kutarisa a family. Of course, a family inenge yakakura, but the overall population yairamba iri very low. Chiregai ndimbokupai mufananidzo yandingati a demonstration kukutaridzai kuti barika
raita sei kuti population irambe iri very low? Tiri kuti isu kana tine barika population yedu inoramba iri very low, haiti very high or overpopulation. Let's now try to demonstrate kuti kana tichiti barika rinoita kuti tive ne low population zvaimbofamba sei. Right, tichatanga ne this man watinayo. We have got this man watinayo. Let's call this man X. Ndiye murume watinayo wandati X uyu. Kana tine murume watati X uyu, this man watati X, murume watati X uyu, kana akarora, let's say auya otanga kurora mukadzi wake okutanga panapa. Mukadzi wake okutanga panapa tichamuti A. Apa anorora achiri mudiki, achiri ne energy. Saka tino expecta kuti kubva pano tanga kuzorora zvakupedzisira anogona kuita vana 8 nemukadzi uyu, nokuti achatanga kumurora ari jaya, nokuzoenda togoti anogona kuita vana 8. Saka murume uyu asati ava nevana 8 anomborora zvekare, handiti kutaura nhaurwa yebarika, oroora zvekare pano mukadzi uyu tomuti B. Asi panoroora mukadzi uyu anenge asisina the same energy kana kusimba semasimbiro akanga akaita pekutanga. Nenguva ichiendawo mberi anenge achichembera. Saka tinoti anokwanisa kuita vana vake panapa 6. Ndo vana vanokwanisa kuti aite nemukadzi uyu, vese vana vake vachaita nemukadzi uyu, toti 6. Achikura kudaro, nokuti ibarika kana tuta nezvaro, toti oroora zvekare, hatizivi akumakore mangani. Oroora zvekare, asi ari kuita achichembera nokuti ari kukura. Oroora mukadzi watichati C panapa. Nemukadzi watichati C nokuti ari kukura, anokwanisa kuita iye vana 3 nemukadzi uyu, oita vana vake 3 nemukadzi uyu. Kunozoita chinonga mvi chokupedzisira paanenge achembera, ndo zvaitwa pamabarika akare. Paive nemukadzi wokupedzisira ainzi chinonga mvi, aizororwa munhu akwegura. Uyu aizoita naye mwana kana kuti mumwe chete. D uyu chinonga mvi aita naye mwana 1. Right, vanhu ava varorwa nemunhu mumwe chete. Tikati 8 isu plus 6 tinowana 14 vana ava. 14 plus 3 tinowana 17. 17 plus 1 towana 18. Kana ndagona metsi dzangu, tinoti vana vese vanokwanisa kuitwa apa, vana vanosvika 18 ndivo vana vese vanokwanisa kuitwa nemurume uyu pabarika iri. Saka barika iri tingati rinenge rine vana 18. Tiri kuti this was meant to keep the population low. Nemhaka yei ngati toti isu pakanga pasina barika, uyu ororwa nemurume wake akazvimirira. Uyu tati akarorwa nemurume akasimba, aizoita vana vake vese vaita 8. Zvinoreva kuti dai uyu airorwawo nemwana wake nomurume wake, asina kurorwa nemumwe murume uyu mumwe chete uyu anenge akuchembera, ororwa nejaya, tinoti aikwanisa zvekare kuita vana 8. Uyu akarorwa zvekare, toti arorwa nejaya risingazofi rakaroora mumwe mukadzi, tinoti aikwanisa kuita vana 8 or more. Uyu akarorwa futi, toti kuroorwa neharahwa iyi yakazomuroora, uyu murume anga achembera, ororwa zvekare nejaya. Tiri kungoisa ma8 asi apa tinoona kuti zvaikwanisika kuti uyu aita vana 18, uyu 18, uyu 18, uyu 18, asi tikuisa paminimum yacho yokuti uyu akaita vana 8 nemukadzi uyu kusvika achembera. Saka tiri kuti dai uyu airorwa nemurume wake aikwanisa kuita vana 8 or more, because murume mumwe chete anokwanisa kuita vana 18. Saka zvaitokwanisika kuti aita 18, 18, 18, 18, asi sitaisa pa 8, 8, 8, 8. Tikati 8 plus 8 towana 16. 16 iyi
plus 16 total number yevana vese ava kana mkazi uyu akarohwa nemurume wake asingaendi pabarika, total number yaita 32. Handiri mugona saka tikati barika raitipa vana 18, asi vasiri pabarika taiwana vana 32. Saka zvinoti 32 ava vakawandisa, dai pakanga pasina barika. Tiri kutaura panguva iyoyi, nguva iyi yekuti vairarama nenature, vachinovhima mhuka and gathering fruits, vatsvaga michero, vatsvaga ma-edible roots. Saka vaifanirwa, or they were forced to keep their population iri very low, kuitira kuti vasapedza michero, vasapedza mhuka, vasapedza ma-edible roots. Nokuti dai izvo tikati 18 plus 18 panapa, toti plus 18 panapa plus 18, tikada kutaimuza kana tikati kana kuti 20 because there is a possibility kuti murume 100 angonda vana 20 semakare iwawo. So let's say kana uyu akarohwa nemurume chete akata vana 20 plus 20 40 plus 20 60 plus 20 80, paigona kubuda vana 80 apa pasina barika, paikwanisa kubuda vana 80. Saka tiri kuona kuti barika kept the population low. Of course family inenge yakakura, sezvataona kuti family of course yakakura, 18 family yakakura kudarika 8. Family ine vanhu 8 inenge ine vanhu vashoma, iyi ine vanhu 18 inenge ine vanhu vakawanda, but the overall population iyi inenge ine 32 or 80, iyi inenge iri very low, inenge ine 18. Saka tiri kuti zvakanzi ngatiitei barika, havana kungoita barika. Vakuru vakanga vaona kuti barika rinoita kuti population ive very low, vasaisa pressure or vachengetedze nature, vachengetedze environment, vachengetedze nzvimbo dzavaigara kuti varambe vane chikafu chakakwana chinoenderana nevanhu vanenge varipo. Saka ndosaka vakati ngatiitei barika, havana kungoita nje. Saka that was a demonstration kuti taridza kuti barika raita kuti population irambe iri very low. Naurwa yakanga iripo yakakura pabarika yakanga iri yokuchengetedza zviwanikwa zvavo, ndiyo naurwa yakanga yakakura. Yakanga iri naurwa yokuchengetedza environment, yakanga iri naurwa yokuchengetedza nature, kuti their source of food irambe iripo, vakwanise kugara panzvimbo imwe chete kwenguva yakareba. Tati yakanga iri nhau yokuchengetedza. Nhasi tinonovhima, asi hatichavhime mhuka, takunovhima mari. Tinochengetedza sei mari dzatinowana? Nokuti vakare vaichengetedza kuti pasaita overpopulation, varambe vane chikafu, varambe vachiguta, kuti iwe zvirambe zvakakukwanira nemhuri yako. Uchinovhima unochengetedza sei zvaunonowana kubva kwaunenge waenda kunovhima? Wawana pei yako unoichengetedza sei? Ndicho chinhu chakakosha chokuchengetedza. Ngatibvei panhau yokuti barika kana kusaita barika, asi tingotaura nhaurwa yokuchengetedza zvikamu zvaunenge wawana. Tine vanhu vanouya vachiti sekuru handizivi kuti mari yangu iri kuenda kupi, but haabvi mugambling. Zvanzi sekuru yangu mari yangu inongodisapira. Uri kuziva kuri kuenda mari yako, uri kubhadhara marendi mangani. Ava vairoora pabarika akanga asiri magirlfriends, vairoora. Iwe uri kubhadhara marendi mangani, uri kuti handizive kuti mari yangu iri kuenda kupi. Pane kushaya mari kwemhepo. Asi tikatarisa kuzhinji kunoitwa nevanhu, uri kuziva kuri kuenda mari yako. Vamwe kana vatambira mari dzavo, vachingopinda mubhawa, vanobva vakuzwa kuti murungu wauya, mukiwa, vanotengera bhawa rese doro, mangwana ofuma achiti handizivi kuti mari yangu iri kuenda kupi. Kuchengetedza zvinhu zvaunenge wawana unozvichengetedza sei? Ndiyo nhaurwa yakakosha. Barika oro nobarika haisi nhaurwa yakakosha. Nhaurwa yakakosha ndeyekuchengetedza zvaunenge wawana. Hatidi vanhu vanonyepera mweya nepasina mweya, hatidi vanhu vanonyepera mhepo nepasina mhepo.
tinofanirwa kuchengetedza zvatinenge tawana kuti tikwanise kurarama nezvinhu zvatinenge tawana kwenguva yakareba. Vaita barika kuti vakwanise kurarama kwenguva yakareba nenature yavakanga vanayo, neenvironment yavakanga vanayo, nemichero yavakanga vanayo, nemhuka dzavakanga vanadzo. Ndosaka vaita barika. Kwakanga kusiri nhaurwa yekuti vanongoda barika, asi it was for a purpose. Iwewe unofanirwa kukwanisa kuchengetedza zvaunowana. Mumwe munhu unochema basa 2-3 years achema basa, owana peace job, kamari kaunowana ikako, nokuti pavainovhima pese pese havaibata mhuka dzakakura. Pamwe vaibata tsuro, pamwe vaibata mhembwe, pamwe vaibata shindi. Kamari kawawana kadiki diki kako unokachengetedza sei kuti kakwanise kukuraramisa kwenguva yakareba? Ndiyo nhaurwa yakakura iyoyo mukati meupenyu hwedu, kukwanisa kuchengetedza zvinhu zvatinowana, upfumi hwatinowana, kuti hutiraраmise kwenguva yakareba. Nhaurwa yekuti ndinoita here barika? Hongu imwe midzimu inotenda barika, mimwe midzimu haitotendi barika. Zviriko, kuna nambuya vanoramba barika kana vabuda pamuzukuru. Zviriko izvozvo. Saka haisi nhaurwa yekuti toita barika here, torega barika here, asi inhaurwa yokuunderstanda barika kuti raitirwei. Then we learn from that kuti yakanga iri nhau yokuchengetedza. We apply that to the modern day kuti newewo unofanira kuchengetedza zvaunenge wawana kuti zvikwanise kukuraramisa kwenguva yakareba. Usatambura ramangwana. Tati vainetseka kana vakuda kufamba kuti vachibva panzvimbo iyi, that nomadic way of life, vakanga vasingaidi, but vaifoseredzwa kuita nomadic way of life kana nzvimbo nharaunda yavari isisina chikafu chakakwana. Ndiyo nhaurwa yatinayo nhasi. Ngatikwanisei kuchengetedza zvishoma. Zvizhinji hazvina basa kuti zvizhinji here kana zvishoma zvatinenge tawana. Ngatichengetedzei zvatinenge tawana izvozvo kuitira ramangwana redu zvikwanise kutiraramisa kwenguva yakareba. Umqambisi, the African teacher, ndatenda.